Isso é do chocolate. Você vai fazer muito. Para de fazer. Mache aldaona. Unanogara pasi muri mawitness muri zviko makagara pasi. Ndaona ubezenya. Murume akati kuliba. Nyanga ilipo murume wangu angasina chakuliba nyumbani. Ndakamubvunza kuti baba sei musifuna neni mumbaba? Akati andichakuliba. Panapa. Zvadai so ndakambotora nguvu. Ngirira ndikazoenda kutaura kuna sabhuku. Sabhuku baba ati andichakuliba. Sabhuku akati iwe chidini chitora madhara. Shuwa ndakaenda kumaprisa. Kana kumaprisa tikati wanda murume wangu. Ndikakanzirana nemurume wangu. Murume akangoti ina ndichadini ba? Ndichadini kadzi. Shuwa nguva yacho ndikuona akasvika kunoko. Ndaenda kumasekita ndanyeresa nyaya yangu. Ndadzokera kumba. Ndadzoka kumba tagara. Mwana bangu vakavhauya tauya kunzwa kuti wana wasudini ba wasipinda. Shuwa akatitora akada kugandzisa nyaya akatikwira kumba kwedu. Wasvika kumba kwedu murume wangu akati inini hangu achagoni kugadzisa nemunhu ba ina ndichadini. Shuwa na bangu akati maini ngatizoke kumba togadzisana. Vadzoka akataura nemunhu munini akati andishadi hangu. Wana bangu akati zvomunini aramba isusu ngatishezve. Shuwa akasheya zvinhu zvavo washeya zvinhu zvavo. Wakangonditi imi maini mune misha 2 imi muchende mogare kwavo. Shuwa iwe wakabva buda kwaenda kwadai. Ini zvandasara murume akandipa $20. Iwe enda uroje kuhau. Imba iite waro imaroje. Mapiro akandiita zvinhu zvacho. Ndova ndabve ipapo pandaenda kumba ndasvika ndapangidza ubereki wangu. Kuti ndizvo zvinhu zvandadini zvinhu ndapirwa izvo. Wabereki wakati nyaya zvayako achangamira ngatimirire changamira. Atombo. Saka tiri kuti kumba kwedu koko vana vangu vakafona. Mainini muri kupi makawaonera ndakati aiwa ndichiri kumba. Nyaya munodzimisa ndikati ini nyaya inodzimisa. Shuwa akambozama. Ende modzimisa nyaya tapedza nechinyaya. Shuwa ndakauya kunodzimisa chipiri. Ndayamisa chipiri kunoko. Wakanditi nyaya yenyu iyi haiti mirirai dasi. Ndati ndochadini ndochapedza. Cheutanga. Darini hari ramba nisema Yeki mbuni ya nisema Nimulani dali kupokelera nile dali Fulada rene videsi Sika uda chakuli makaini Melody Ini ndinoda kugara nemhuri yangu. Muneimba Tineimba. Ini ndinoda kugara nemhuri yangu. Ini akati andichakuliba. Saka ngatsikisana. Ndaba kuri makuroja kuti. Bakade nemuno right. Mama nemcharo. Munemcharo. Nemchato. Right. But still young musna mcharo. It's not bad. Imama katenga mamisi. Wana yani moko imanga. First born 18. Second 8. Third 4. Hata asha ndugu njera. Muru. Saka mungu ndio mpamba. Usiye muri pamba kuzo wana wako. Wafana kubaba mbele kwa the age of 18. Wachinga na mayo. Asi andisi kuti dare rina rino share property. Taura nyaya dzeproperty shares. Aribuni. Iyadvise ndokwe. Chende kucivil court. Civil court ndiyo inokushiyanisa property zvipamutemo. Hamushiyaniswi property nehama. Ndikuona veutanzi mukadzi anotora kitchen unit TV achatengerwa fridge achatengerwa mapress nemapoto room divider chigayo. All these things zvinoitwa necompetent court. Eda civil court. Civil court zvamanyora apa izvi. Ndo zvamunoenda munyoresa civil court. Mawirana murongana.
muri 2 then from there civil court inopa direction ichiita yazvakati kana mati imba iri kutengeswa iyo shere whatever vanokutaurirai ndo vane jurisdiction dare rino iri harina jurisdiction yeshere mufuti harina saka asi yekurambana dare rinofutika iri harirambanisi vanhu asi harigoni futi kurambidza vanhu musarambana because basa ravo chendere kuti kana muine zvokuneswa kwamana nemogadzirisane chinokwanisa kugadzira chitogadzisika kachite sei kachigadzira ndo panoyahambana natete kuti ndo vanoziva matambudziko amweni avo ende pachiwano chedu futi kana munhu kuti munhu anzi arambwa anenge abvutsiwa gupuro kana asina kubvutsiwa gupuro muchimesa rakabva negupuro melodi gupuro rakabviswa wakaendesa iri gupuro kuti nyaya yedu pakutanga ndakaendesa ndikazogadziriswa ndikazosiya saka tazoenda kumadzite zvaro taano nyaya ida isupera saka machezi akazoti ano ndinopa gupuro takariona nyari wati imi ndamungaita ende munogadzisana kumba kwenyu sinzi munhu wakagara naye munachada kugara nevana hazvichamake sense munhu angataura kuti gupuro ndakariona asi chidzoka kumba kunogadzirisane kumba it becomes senseless. Dai wari kuti gupuro takariona isusu mwana yedu tatora chinobva kwako yes noti gupuro takariona asi chidzoka kumba mugadzirisa saka inini zvamukuita process iri kana mukuziva kuti hamuchadana ndisva muchadana kutanga follow procedure yakafollowa ndekutanga samukuru wako nechii waende kurana tezvara kubvisa chii mabvisira gupuro mane proof yekusvika nayo civil court yekuti takadii takarambana asi tauya kuti ndibatsiro paproperty sharing chekutanga ideclaration yekuti property yamumbori nechii and court yochikutaura kuti ichikuenda yoenda kuwana wana munowangani wane makore mangani maintenance yevana yakamira sei wanenge wachigarepi wachiita sei zvese civil court inoita sei inokutaurira mungudai mumakuzati zvinhu ari kuita zvakati ngozvamuita hakuna kwamati maenza musati marambana kusandoyana ibota asi hamuchimese saka chiendai kupi enda kucivil court ndiyo inoita izvo asi pachiwano kana musisadanani gupuro ngariite sei kana gupuro risati raenda ndiwe munhu watoto yekukusuma ziva kuti izvi zviraitinawo paari izvi nechari kudya its your responsibility izvi zvanokwanisa kutosungisa girlfriend yako because ndiye mukadzi wako pamutemo tozwa kuti negirlfriend akwanisa kutoisungisa saka kadzipedzisa zvinhu zvawatanga kana usisa zvinhu kuti urarame life ichii ndo zvipo I think yenyu ngoda just advice yekuti munyika sei kuti zvamusadanana nemuti tu ndimuziva asi idzidzi kwamakuenda kwesharing of property nechi ariko matare munyika iyi saka chiendai kucivil court mobatsiwa like 100 next